Muri sei ma fans ama rasta kuridza ndinocho mwana wedu mazaimpapa vakudza mazaimpanyirwa mukapu ndiani uzawaendesa banza utsoko marere nokurova si friend yako ke ona medef azai ndana mama ndatipepe ndisiroka wogorosini ngini pashi kudishiro ndatachi wache leti yako wajira ubva dzimburizwa muchera mugare wanga ayibeka pressure yeyi baba kazeka mare kutsvaga I think $45 rand. So I think munina wangu mama rasta anakiri muri kunonzi muri kuita noise mukaona mbinga yangu maka iyo yakombolena makutondinyimisa mari patiktok makutondinyimisa mari yekuti ndinomama kutoiretuko don't do that. Behave my Maria and behave like a human being, especially you behave like a human being. You will Maria basi you. So guys, ndokumbira uregerero kune wese anoti akatukwa nemwana wedade Facebook. Ndinoti ruregerero ndo rwandokumbira kubva pamuri. Basa ndiri kuritsvaga. I have problem yandinayo yemusana. Ndine musana unondirwadza. I think ndiri kuSouth Africa ndikabviswa mvura katuku musana kubackbone kumashure. Saka ndine problem yemusana unondirwadza. Saka ndikwanise kuita basa rere rinorema storage. Like kana ritori basa remumba anditori kwanise kukotama musana wangu unobva watanga kuita se unobva watanga kurwadza. Even anokwanisa hake kundipa basa rachona it's fine, ndinogamuchira. Even anokwanisa kundipa basa rachona because ndikuona vamwe vari kubvunza kuti alright tikakupa mari this month ko next month, but ndine chichemo chandiri kuchema nacho chekuti ndine musana unondirwadza because ndakamborwara ndiri kuSouth Africa ndikabviswa mvura pamusana ka2 kesi. Mama rasta sido le mutasa. Saka kune wese anoti akatukwa nemwana wedande. Sorry zvenyu hama dzangu, hanzi kutadza kunowanikwa muvanhu ende kuripo ende toregererana. I think ndo chichemo chandiri kuchemera kwamuri imimi. Ende ndaita seya ende iPhone ndiye mwari ko ndaita se alright okay like this ende iPhone mahora chandoda kutotagura wamukuda kuchemera. Tawanda handisi kuda kuchema ini, kushata kwefesi chete handisi kuda kuchema ini. Hanzi ini ndikuda kukubatsira but zvawakamutuka. Ndikupe irupeya. Ishi. Maji.
Nzurumwe musana. Hauna hama here kumusha ugare nawo kozi haukwanisi kushanda. Tuge vanhu kuti chi unoziva mama rasta zvakaitika ipapo I think anti inonzi yandotaura yekuti ndakanobviswa mvura pamusana apa patiti yekutanga yacho yakaitiswa navachijanduku ndo vakandibatsira and then ndabatsirwa kudaro ndobva pazonzi ndobva ndaendeswa kunonzi kumakasa ndaendeswa kumakasa kuya kuya saka vakabva vanditi vari kuda kuti ndonoadmitwa ndonodzokorodzwa futi saka vanhu ndopa vakanditi kuramba uchitorwa izvo zvinonga kuenda unotorwa kechi 3 hazviite zvinopa dambudziko. Saka titi chijanduko I think vanga vanditsvagira musikana wandandichita sei wandaigara naye kupi ikoko kuCape Town vachiti ngarapo ari mumaoko mako anonzi Tamir. I think ndopakanzi alright kuti asasanoadmitwa munhu uyu ari kufanira kuenda kuprivate. Ngatichita izvo kuti asaende kupi kuzvipatara zvimwe zvezvo ngachienda kupi kuprivate. I think ndopatakaenda kuchipatara kuya ndopakanzi pari kudiwa 6,000. I think ndopandakataura naLuiza paipai Luiza ndopakati alright it's fine hapana kuita sei hapana kuipa ndotry kuita sei kukubatsira nepandota sei nepandinogona ndikati alright it's fine. I think ndipo pakabva pazoenda yandikutaura iyoyo kuti pane vanhu vanozoenda nehweseri neukama vanenge vachifunga kuti maybe pamwe mari dzandiri kuwana paFacebook pamwe pane something chandiri kuda kuita sei chandiri kuda kuita nadzo. I think vanhu vakatanga kutsvaga nhamba dzaLuiza ndopa vakatanga kutaura naLuiza vachiti munhu yari kunyepa haasi kurwara njani kuzodii. Saka I think munondiziva imimi kuti ndaiita couple content. Saka vanhu ndobva vakutaura kuti auye munhu uyo haasi murume wake chikomba chake chichi kana achiti ane murume ari kudi kubatsirwa nemurume wake. I think ndokubva tagara pepai because mari yanga ichidiwa ikoko kuprivate I think yanga iri 6,000. I think mari haina kutozombobuda. Vanhu ndopa vakatanga kuenda kunotsindira kupi kuna Luiza. Yakabuda yachona yanga iri yekumashure musi wekutanga achinditi alright it's fine ndikati kutsvagire mari yechikafu mari yechii ndobva tonditsvagira mari yechikafu yaya yakatoita sei ikabuda yairi mari isi yanga iri 1,000 something yaakanditsvagira ipapo achiti uchisanoita sei uchisanobatsirika and then tichitsvaga 6,000 yacho yanga ichidiwa kupi yanga ichidiwa ikoko kwadokta vachona ikoko. Saka ndopakazoti mumwe munhu akazoti inini ndine munhu wekuita sei ndine munhu wekuita sei wandoziva anogona kuenda kuchipatara ikoko ononoita sei ononorapwa. Ndopatikati iyoyo ndonyaya yatiri kutiza because ndikuda kunzi takangoenda tichinongonopa kadhi reuku kumahospital aya ndiri kuenda futi ndichinotorwa mvura yepamusana. That's why tatanzi ndiende kupi kuprivate hospital. I think vanhu ndopa vakatanga kutaura zvavaita sei zvavaitaura but munhu zvakazobuda kumberi kuti munhu aitaura kuna naLuiza munhu wekuziva wandaita sei wandaiti vakoma wekupi wekumusha ndo vaipa information kupi kuna nasisi Luiza kozi vanhu vavo ndisiri kuita sei ndanga ndisiri kuwirirana navo. I think ndo patikatanga kuita sei patikatanga kunetsana paFacebook not kuti hanzi kuti ndakatuka nekuti ndabatsirwa kana kuti but yange ingori Luiza uya mani oda kundisungirira pamudomo asi ndiri mupenyu musuri kwira pa request kasoko kakapusa kane hombodo chiri kutadza kuti ukwire papa pachi